Vadiwa vateereri tinokuchingamidzai zvekare kubva kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare neimwe episode. Muepisode iyi ndichatanga ndakuplayerai evhidhiyo randatumirwa naHaiti. Hanzi mumusha vanhu vapera, vanhu vapedzwa nehurombwa. Hanzi mumusha pane munhu akabata hurombwa. Saka you are going to watch the video. Hanzi takasvika pastage yekutohaya tsika mutanda. Then after the videos I'm going to play for you the voice note ravakatumira vachiti ivo vane dambudziko ravari kusangana naro mukati mekurarama kwavo, saka vari kutsvakawo anokwanisa kuvabatsira. Kureva kuti zvino mene angu matatu agurunuka mukati mangumo ndaifanire kunge ndadonhesa vanhu vatatu. Zvino ini ndoti ngapachiite churu changu chiringane ndione kudzokera ndinoparadzana neakandipfumbata. Zvino mandidana ndauya mukati mwechinha ungiseni chenyu chiduri chenyu ndizvo gondirauya yamanga makatarisira. Auya. Zvino zvayabva meno vanangu, meno matatu. Ini ndikadai machizadzikisa pfuma yandinoreva ndanonga meno yabva iyi. Ndaone kuita rinofanira kuti riitwe. Meno iyi ndeye vatatu. Uri kuzwa randoreva? Zvino iwo havaringani vatatu ere kumba kwavo? Vanoringana. Zvino kama kwatangu hana kuringana ndanga ndakazanangura. Ndikachema nemi kuti chisvika ipachuru hamuna kusvika here. Tinozadzisa 300 sekuru ende pa 1000 iri kushota. Zvino kana ukataurira chingerengere mwanangu makwata achasvike churu. Zvino ndinoregera kavanangu. Kana ndarevega riri mukati meduri imomo. Dzaringana kandarama dzangu monditeera kwangu kwandinoitira apo takanga tatopedza zvebhiriyawo yemukoma wakashaikewo tiri kumusha kwauchidaidzawo n'anga. Pamusha pedu pamusha painamatwa chechi yepositori zvokutoti zven'anga zvinhu zvatanga tisingatozivi, hatitozvizivi, asi nekuda kwenhamuka takungoita zvese zvese kuti tibatsirikane. Ndizivo mukomanashi, kana pane vanokubatsirawo wapewo namba dzangu wandi inbox, wataure neni kuinbox bosi eshe. Tapera izvozvi tichienda kun'anga ikoko dzaidoma nemazita adzo, totaura kuti apa list izvezvi ndinhingi, akuda kuteera kwakabva nhingi kunoteera nhingi, nekuti mukoma wakaromba nemusoro wegudo chaiwo. Saka eshe zvototi palist first munhu ndini nditoripo palist yotonzi ndini ndofanira kufa. Ende n'anga iyi mindiziva hangu kuti zvatakaita zvakabatsira iri mukomanashi kana kuti hazvina, asi yakanyatsa kuduba mwedzi inofika kumusha kwedu kuti January February munocherera, mukasacherera ipopapo munocherera September October, masarwa ne 3 months kuti mupinde muChristmas. Ende for sure ndo zvinoitika, ndo zvinoitika. Kana kuti patapedza kuita zvefinarawo takuronga kana kuti zvenyaradzo, ipapo ndo panosimuka mukoma wachitaura kuti mwana wangu ari kuchata, kana kuti tazotenga motikari nyowani. Anosimuka wachiti kana kuti tine seremoni yakati, wachitaura zvawo zvitori different nezvatinenge tichiita isisu. Sitiri panguva yekuchema, iwo wanosimuka wachitwa nemabiko. Saka eshe upenyu wacho wakaoma mukomanashi. Mukomanashi nandiziva kuti yangu iconfession here kana kuti chii, asi ndine nhau inonditambudza mukati mekurarama kwangu. Nhau iyi mukomanashi zvinhu zvakatanga tichiri vadiki, izvozvo ndane makore 37, asi nhau iyi inofunga yakatanga ndichitori kuchikoro kuprimary chaiko. Mumusha medu munofiwa mukomanashi, gore rega rega tinofanira kutoti tive negore
every tiune mwedzi watinochema tinge tafirwa nehama kana dziri pedyo chaipo chaipo. So mukufamba kwamunenge muchiita muchinamatirwa pese pese patinenge tichinamatirwa, ani nani wemudzinza akaenda kunonamatirwa kwaanoendawo pasina mumwe, tichinge tazodzoka kunonamatirwa kuya tinenge tichitaura same story kuti kwabatwa zvakati, tabatirwa kuti mukoma wedu vamwe vari mukati medzinza ndo vanotiroya mwana wababa wangu. Sezvakaita kuti baba wangu aine madzimai maviri, asi mwana wababa wangu ndiye anoita wekuimba hombe, ndiye anoita mabasa ekuuraya vamwe mukati medzinza. Sekutoti kutaura ikoko ndiri kutochema mukomana ndakabva kuZimbabwe kutochema mukoma wangu wakashaya. Kutaura kwandiri kutoita ikoko wakangorwara one day Wednesday and then Thursday. Wednesday usiku wakuendeswa kuchipatara, waendeswa kuchipatara mangwana acho eThursday kwakutoti matini kwakutoshaya, wachichema wachirwa, wakafa wachirwa wachivhika zvibhakira, asi waingotaura kuti rwendo runo munhu uya azondigona. Musoro wangu watemwa nedemo, tanga watemwa kana kuti wabayiwa nenyanga. So tazoita burial, after burial takazofambazve semusha takati munhu wese auya paburial wekudzinza rekwedu tinokumbira kuti tapedza izvi zvekuchengeta mufi then tozogara dare tichionesana. Asi mukoma waya wakasimukawo parufu ipapo, wasina kunyorwa kuti paumbo wakanga wasipo, wakangozvisimukira kwazi ndaini ndazvisimukira kuti nditaure mashoko aya. Isisu mumusha medu hatina kumbobvira tagara matare kana kunzi after burial tinozonzi pane zvatoda kutaura. Saka iwo hawana kusarapo, asi wamwe Dzinza wakasara wakati wandei chaizvo. Tikazofamba tikaenda kwatakaenda, tikatodaidza ari tsika mutanda chaiye pamba, asi nyaya yakangotaurwa imwe cheteyo mukomanashe kuti munhu ari kukupedza ende uyezve akarumbira kwacho akarumbira kwete munyika, munhu akarumbira nyika dziri kure. Sekuti ndinoona kuti imimi mese munogara muchichema pamatama enyu, asi kumba kwake kunogara kuchifarwa. Iye nemudzimai wake nevana 4 avainawo vanogara vachifara mukomanashe. Sori muchandiregerera kuti nyaya yangu yakada kuti rebei hayo, asi ndichazama kukata ndichitaura in shorts. Kuona kunyora kudai kutambudzika mukomanashe, ndiri kukumbirawo kana paine anogona kubatsira kuti batsirawo mukati medzinza rekwedu. Izvi handisi kuzviita ndega, kana kufamba kwatakaita takafamba semhuri kuti tibatsirike mukomanashe, nekuti mukoma ava wakaromba zvinototyisa. Vanhu vaurayiwa mudzinza medu vanenge vakanangana naiwo wakawandisa mukomanashe, zvokuti vanosvika kana kuti 15 to 21 vaurayiwa. Kuzosanganisirawo vamwe mumaraino nemukomana aiwashandirawo futi akasvika mukufa ari muchikwere chavo chehuku kumusha ikokoko. Asi iye asati afa mukomana uya, pane wakasvika nomutaura naye akati inini ndarumwa nenyoka muchikwere munomu. So iwo mukoma wakazonge wachisvika, vanogara kuHarare asi tinogara kumasaidi kunana Nyanga. Chinoshamisa ndechekuti panoitika chiitiko chese vanenge vasipo, but hazvipedzi 2 minutes iye nemudzimai wake vanenge watosvika pachiitiko chinenge chaitika. Vanenge chiri sensitive sei, kana pakangofiwa nongoti ndiwo vanotanga kusvika, vanotosiya kana kutosiya vamwe vanhu vanofanirwa kunge vachisvika first parufu, asi ivo ndo vanotanga kusvika. Uye
uyezve kana vari parufiko pahawarari kunenge kwakarara vamwe vanorara mumotikari yavo, ivo mudzimai nemurume wakanenge vari mumotikari, ivo mukoma wodiwawo. Saka zvinhu zvinoitika mukomanashi zvakaoma zvokuti tasvika pakupererwa mukomanashi, tasvika pakuzopererwa. So wakaramba kuuya patakadaidza tsika mutanda pamba izvizvi, akati iwo wanenge wasipo, asi tsika mutanda akangotiudza semunyaya yakati inini mari yandinoda yakaita se$2000 US kuti ndikubatsirei. Takabatanidza mari mukomanashi, mari ndokuramba kusvika pa$2000 since tanga tabva kuita burial. Mari yedu yakasvika $700 US. Kusvika nganga katano chisanganisa iite hayo 1000 ndigone kukubatsirai. Tikazoti no pa 700 ichitibatsira and then 300 yacho tichitsvaga shuwa, zvina kutorora nguva kutsvaga 300 iya kuti tizowapi, ndokubva waita basa kwanzi imimi mungaramba henyu nekuti nhau iri panapa inotoda mari. Mungaramba henyu kubvisa mari iyi, asi zive kuti mukoma wenyu wacho kwawanoenda iwo vanotobvisa mari inoita ma$10,000 kana ma$5,000 US kuti wabatsirwe kunyaya dzavo dzekuuraya mumusha. Saka ndaonawo nhamba dzenyu ndichiteerawo dzimwe nyaya dzenyu mukomanashi dziri maconstitution evamwewo. Pane wataura waya kuti wetoki, ndateerera mai madha wanga uchitaura uchiti kumusha kwavo baba mukuru wavo wairoya akazotumira baba wavo ukati nyama iyo ichibaya iwo mudye newana. Baba wavo hawana kuurayiwa, wakaenda nayo kumasowe wakaita back to sender. Ini ndaona zviri zvinhu zvakanaka chaizvo, unyangwe wakazoaccuswa kuti wakauraya mukoma wako, asi ndiMwari anenge aita kuti zvidaro. Saka ndinowimbawo ngomanashi kuti dai tabatsirikawo, ndinoraramira hangu munyika ino yeSouth Africa kutotizawo kumusha kwacho, nekuti hakugariki. Asi pakafa mukoma wangu takazosvika pakutonetsana namukoma iwawo. Inini takasvika mukutorwa chaiko nawo wekutonetsana, zvokuti iwo wakazongosimudza motikari yavo parufu ipapo wakatiza, tikasara hedu tikaita zvatakaita kuchengeta hedu mukoma wedu. Iwo wakazouya zvemuseburial. Uyu mukomanashi, mukoma wangu wandiri kutaura nezvawo, munhu akatoshandawo muhurumende yeZimbabwe, munhu angashandawo semupurisa, atori nezvidanho chikurukuru muzvipurisa, akazosiyiwa hake chipurisa, asi nanhasi anongorespectwa zvekutoti kana neutungamiri huripo nhasi vanogona kungomwa wese tea kana kudya wese lunch. Saka mukomanashi, tinosvika mukupererwa nezviitiko zvinoitika mumusha medu. Saka ndaikumbira kuti kune wese vanogona kubatsirawo hawo vatibatsirewo. Nemari yacho mukomanashi yatinoshanda inongopera, haingoonekwi, hapana chaunoita. Ndinorongawo kuti no, apa ndoda kutengawo kana stendi yekuti ndizovakawo musha wangu nemhuri. Musi wacho ndinoti ndaunganidza kamari, panongoita dambudziko hombe rinonga richitoda mari yese iyoyo, zvokuti ndinotosara ndamuzvikwereti futi inini wacho. Saka kana pano vanogona kubatsirawo mukomanashi, ndinokumbirawo vapei nhamba dzangu, vandibate paWhatsApp chaipo, kana kuti imimi mondi inboxa kana muchinge maona constitution yangu. Ndanyorera maconstitution yangu mune mapato akati wandei, asi handisati ndambopindurwa kana wani. Asi ndinovimba kuti kwai muchaonawo yangu iyi muchandipindurawo. Vadiwa vateereri, ndiro voice note rakatumirwa naHaidi. Ari kutsvakawo rubatsiro, hanzi seDzinza tiri kutsvakawo rubatsiro. Vadiwa vateereri, kana kuine anokwanisa kubatsira Haidi, please feel free to contact me on WhatsApp ndikwanise kukusanganidzai naHaidi. Vedare tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.